hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Unoona kuti panguva yatabhaika Mudhara Geza anga asiri kufillable kutarisa kubva pana kupera kwa October kusvika November December. Mudhara akatombopotsa atopfuura chaiko chaiko, and he was battling for his life honestly. Anditi but onaika ndo pakatanga kunetsa futi nyaya pachitaurwa nana Daniel Garo vachiti I think it's high time tofana kuregerera Geza adzoke mupati chichitaitara nyaya yacho kapepe chinzi tofana kumuregerera because Geza was a central committee member. Kana kune vanhu vasinganyatsoziva zvepolitics anga ari muZANU-PF central committee member. Zvinhu zviri kurwirwa nana Tagwirei nana Tungwarara nanani zvavari kutofaitira kuti vawane that position anga arimo nekudhara Mudhara Geza. So nyaya iri kuitika panapa iri simple because naona kuti vamwe vanhu vari kuda kupina mahopes avo pana Mudhara Nhingirikini. Ndaona futi vamwe vachitaridza kubatikana zvakanyanya because pane imwe nhingirikini taita tichiti top 10 worst politicians of the year ya 2025. Ndanyatso explaina kuti why are part of the worst politicians muna 2025. Ndanyatso kuexplaina because zvinhu zvake zvaakaita zvakaleka proper planning. Now kune ava vari kupina mahopes avo pana Mudhara Geza. Mudhara Geza akarwa kurwa kwakanaka zvenguva nelevel nezera rake. Imi michitaridza kuti mune makore mangani? Izvo so unotoona umwe munhu ane kana ari kuma 40 years 30 years 20 something ari kumirira kuti Mudhara Geza ngaatodai so kana kuti Mudhara akafoira zvakazodai zvakadai. Hazvidi kudaro because iye akatorwa kurwa kwakawanda kubva achiri kuondoku kubva achiri kuchakacha zvakawanda zvakaita for that country. Andimunzwisa apa proper planning yake yakapeya kanopotsera like ndatogara ndakuudzai kuti resources pakange pasina. Izvezvi vamwe vakatotamba Christmas vari mukati. Ndakamboona vanhu vachi up to now ndo paatozopindura nyaya yacho apa paataura zvenew year message yake. Ndichitaura ndichiti it's not fair kuti Ndaro rambo kwangonyarara nyaya yevanhu vakasungwa. You have to say something or to do something. But chekutoti aitoita hatori no because iye wacho atori pakutochengetwawo kwaari kwakatohwanda ikokoko kune vanenge vachimunhingirira because kunenge kusina ka source of income yekuti inenge ichipinza mari kwaari. Saka munhu wekuti aritoraramawo nekufidwa nema-handouts. Madhara vakakuti vakangonzi pakatanga ngotaura vari paipa vatodzouya kuno kuMudhara iwo vatanga kushandiswa nevamwe vanhu vari kuda kuzoboosta mapolitical career avo vachipindawo muchinhu cheche because at the end of the day igame of politics. And ukanyanyoteerera Mudhara zvinhu zvake zvaari kunyanya zvaa kunyanyofaitira so far kuda kugadzirisa ZANU-PF ndo pane mets dzake. But zvinhu zvinoramba, zvinhu zvinozamwa, zvinhu zvinoshingiririka, zvinhu zvinozonhingirikina vanhu vachizongoti kuona kuti Mudhara akadhakwa pakuti anozodiso, Mudhara akadhakwa pakuti tadza kunhingirikina anotadza kunotorera akagwa masimba sei anga ari musoja. First of all uchitorwa nemunhu wekuti akakomperedzwa nemaresources mabillions emaresources akamukomperedza nchero yesiri yake yenyika yacho. Ndiani makey? He can do anything. What more an individual wekuti imimi you guys are even failing to support victims evanhu vakabatwa vanga vari coordinators vaida kuti apedzisire kuita that demonstration yake ya 17 October. Motaura kuti munhu yeye simba aridi kuenda kunobvisa Mnangagwa. Geza ambofa akabvisa Mnangagwa. This is the honest truth from day one. Zvinhu zvindakagara ndazvitaura because haana that capacity yekuita zvinhu izvozvo but zvaaitoita zvozvezve ndo zvaakatoshingirira kuita. On the issue yanga achitaura kuti takastopa 2030 takazodai so takavaudza kuti havakwanise kunhingirikina izvi so vari kutadza nekuamenda the constitution. Zvinhu zvaiva bhora richitori mumakumbo mavo vanhu vaiva. To be very honest ana ziyambi vakatobata chinhu cheche kuti bhora riri mumakumbo mavo. Parliament yakabatwa ZANU-PF. This is the honest truth. Takazwira tichiudzana nyaya dzekuti tichitendererana handisi kuti zvaari kuita zvakashata. We support but let's understand chinhu chiri paground so far kuitira kuti zvinyatso make sense. But tinozotaura tichionesana dzimwe politics takunyatsoziva chokwadi chiripo. Because tikada kuti tange zifi Mudhara Geza ane kana big deal raakaplaya sterek akaplaya a role yake yakakosha muchinhu ichi kuti chinge chiri pane rimwe level pakutoti vamwe makatoshingira kune zvimwewo zvokuti ndigirikini but after his planning chinhu chakanochinjwa. Ana Mnangagwa vakanostrategize zvinhu havana kumbodefeatika naye never but vakatowedzera kutoita strong because kuna vanhu vakazobviswa mumapositions zvikawedzera kuweakenwa team yacho yanga yakutariswa yacho iyo chinzi alright ana Sanyatwe takukuisa kuministry of sports, ana Nhingi takukuisa kudepartment of chakadai, ana Nhingi takudai so vamwe vakangobva mumapositions zvananhingirikina vana Obed Nhingirikini gutu vave angori kana angobviswa paposition vanhu makavarairwa.
saka ati expect izvezvi kuti tiudzwe kuti akuti randa akuda kunobvisa nhingirikeni. Munofanira kunyazonzwisisa dzingoro strategy shungu ndikakuudzai kuti mangwana chaiye toda kuti nhingirikeni shiri kudiwa chii mastrategies mushamubvisa kanjani muda kushandisa strategy ipi kuvanhu. Strategy kuti vanhu vabude murodhi kune vamwe kuva vaende murodhi kuna vanhu vakasungirwa nyaya iyoyo. Tokana tichitotaura nyaya yokuti vanhu vakasungwa vanoda kuti vabatsirwe but Mudhara hatorina kana maresources ndo nyaya iripo. The other thing chinoda kuti chikosheswe vanhu chizikanwa handiti mune mati tiraunda tinobvisa Mnangagwa asati abviswa pepe. You have to know this. Zviri simple izvi. Kutotanga achasumuka achitada unomubvisa pepe inenge ichitori mhosva yakazvimirira itotonzi treason makutonzi mirira ma-elections kana muda kuita izvozvo muda kuita muda kumubvisa through a coup here through echi itori mhosva hombe yekuti alright iwe chena unotarisa kuti muda kuti ungori kana muche tutauda kuya timubvise. Aya but anyway hope iri kwamuri vanhu. One day is one day zvinoita zvinobudirira. Let's watch this space ngatione kuti zvinofamba sei but my way is kuti tinoda tichitokubvisa murodha kuna no one can demonstrate against him izvezvi because akagara avhara dhoo racho atodi zvekupikiswa ndiani anouya achidemonstrate achimuoposa. Munosungwa kunge hamena meno because masystems ake akagadzira kuti ukapinda murodhi uchida kundoopoza murodhi ndiri kuita sei ndiri kungotanga nekutokwapaidza and for sure anokwapaidza ukada kungopinda murodhi uchinhingirikana ukada kupinda uchiti toda kuenda kuno munhingirikana zvekuti masoja akanhingirikana kumasoja kwacho akabata akachinja zvese kwatone magenerals ake zvinhu zvakatarisirwa zvekudhara zvezve hazvimbofe zvakatanga zvinodzokorodzeka plus chimwe chinhu chinofanira kuziva hakuna coup inoita zvekuanaunzwa kudeedzera kuti toda kutozoita chakati Meremoni achamhanya zvisingaite muchianaunza kuideedzera aideedzerwe inongomuka yatorongwa yatoitika and that is the same nhingirikani yakaita kuti ifeile makaona mutasa kuBenin kune mwe yaida kutira kuitika but yakafeila. Why? Yakaignore nevanhu chaunga first chakatanga chatoignore because vanenge vasina trust nevanhu. That is the same thing. Mudhara akatira kudeedzera vanhu ngatimanye tinoita chakadai vanhu vanga vasingamutembe like ipapa pakuti anenge akudzoka akutanga kutaura zvimwe zvinhu zvokuti haana kana maresources haana kana maconnections akakwana haana kana chii but kungobuda achingotaura achingosimbisa vanhu kuti zvinoita. Saka tichiti takananga kupipo akatotira hatisi kuti haana zvakaita but tikuti pamunoitika zvinhu ivai nekunzwisisa kwakakwana. Mudhara akarova pake akapedza ndima yake yakarwa but kwete kuti tototi takutopinda rimwe gore futi takatarisira kuti tine good news dzichabva from zvinhu zvaari kutaura izvozvo. Ime never underestimate munhu anotaura to the extent yekukuudzai kuti vari kuda chikafu musi wacho chingoenda mashopu munotora tozobhadhara kana tichinge tatora nyika kana wakatora chinhu chemunhu izvezvo mungadai makasungirwa futi nyaya iyoyo kaninoziva. Saka ameno 2026 ini chandangotara chingoti tangogore rereality hatingoonesana ifeya totozviziva kutoti zvitese tine shungu kuti chinhu chinake vanhu vese ngavanhingirikine vakomana vaya ngavabve but kutarisa pana mastrategies eMudhara yokuti vanhu manje vakapinda murodhi vosungwa potadza kana kushayikwa plan yekuti vabudiswe mhuri dzavo dzotanga kurara nenzara. This is something chatisiri kusekerera in 2026. Ngative ine maways anoshanda ekubvisana nevanhu ava. Imimi kana uchitiwo uri leader uchitadza kunonetsana nevanhu avo kuvaconvince kuti vaudza kuti wotadza kufighta marights evanhu kuti toda kuti vanhu vapuwe mvumo yekuti varatidzire kana vane zvavasiri kufarira ukatadza kunofighta for that iwe uchizviti uri leader patone problem ipapo because haungakundwe kufunga kuti votokudza kuti takukuisirai mutemo wekuti hamutinde kunodemonstrata. Saka vanhu vanozotemba newe sei ndozvinhu zvinoda kutanga zvagadzirwa kana wewe wati vanhu vada kuti vaende vanopinda munhiki tanga wagadzirisa ipapo ndochinje kutotanga so that wakutsvaga support kune vanhu wozoti tagadzirisa tataura navo munhu wese achapinda murodhi hapana munhu achasungwa achaita sei uone hazvipere kana 5 minutes zvezve hazvipedze 5 minutes munhu wese anobuda but kwete kungotaura nemuromo uchiziva kuti zviri kusungisa and then the next thing imi makawanda mukurarama nelife dzenyu mukutotaura kuti hatiri pahiding. Anobuda ndiani achienda kupi? Anobuda ndiani ndiudze achiziva kuti iwo wacho uri kumuti munhu buda wakawanda. Ndokutaurirai maZimbabweans they are not suicidal
That's all I want to tell you guys. Zimbabweans are not suicidal. Vantone shungu dzekuti life inake. Vatone shungu dzekuti vanotone mhuri dzavo dzekuti dzinoda kutobhadharirwa manhikirikini dzine mabills, they have got bills to pay. Saka munhu ukatomuonesa dhiri ka muonese zvinhu zvinobatika. Anyway, apa ndangoshandisa dombo 1 kurova shiri 2. Message ninge kana kuna mudhara Geza nekuna nigirine, but the point now was that mudhara anga asiri kufila ball, akarwa kurwa kwakanaka, but kutarisira kuti 2026 ani something chaari kutira kuda kuita dzangonyaya odziyadziya. I think pa zvakatoningirikina ipapa vanhu mune zvakawanda kuti vanhu vane zvidzidzo zvavakatoona, vane malessons ekuti vane zvinhu zvokuti avachatombozvidzokorodze maZimbabweans. Pari kudiwa plan ine musoro, proper planning. 2026 it's a good year. But kati ngazorambe tichingotamba tichingofighta kuti tozoti izvezvo takutonetsekana kuti ningi uya asungwa mhuri yake yakuda kutodoneterwa. We can't afford to lose vamwe vanhu because of this whole thing. Ndo zviripo pagore ratapinda irori. But anyways, sekutaura kwanangozviita ndiri happy new year because I don't know mogona kunge musina kusangana nemessage yangu yekuti happy new year. Happy new year guys kwamuri koko. Regedzeni tomboshandisawo mukana ka. Kune vanhu vari muSouth Africa vaya vanhu vakuregisterwa macompany nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastart permits. Mazuva ano zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. Vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Mazuva ano zviri easy manje, but make sure kuti une passport iri valid kuti ukwanise kunge uchita se uchipinda muchinhu uchibatsirikana. Garema bata Education Research. No work permit, no problems.